main actor Baba Kaiten. Paka. Nyaya ndinayo panapa. Inoti Heathcliff. Yobva yati Murewa. Yoguma nepadombosha. Heathcliff, Murewa nedombosha. All right. Nyaya yandiri kutaura yemhuri yeZimbabwe. Mamiriro ayakaita ndisati ndangotaura iyo ndokwanisa kungokupa chiziso chokuti pashamba pana mai vari kutotsvaga vanhu vanogona kuti vavabatsire mushure mekungoti pane moto uri ngonyuka pamba pavo. Iyo kunyange vakarara mumba unotozodzwa nemanikizizo budai imba dzakutsva. Izvo kwakatotsva imba 2 kusanganisira chimwe chikwere. Midzi uri 3 yakatotsva izvo. Asi ivo havazvizivi. Vanotozodzwa nemanikizizo kuti budai mumba yei dzimba dzatsva. Ndichitaura navo vanoti ivo anditozivi nekwaunobva moto wacho. Vava nemakore mangani vachigara pasenda? Ndipapa pavo vakatobarira vana vavo ipapo. Baba vepo aiwa vakashaika. Pada mai. Zvane nguva yakareba sezvichiitika. Izvo zvatanga manje izvi. Manje. Hazvina nguva. Asi patotsva dzimba. Hey, saka rutsvaga rubatsiro. Right ndichibva pamhuri yeZimbabwe. Nyaya yandinayo panapa iyi yakatangira kunonzi kuHeathcliff. Nyaya yaitika kuHeathcliff sakaitika ndechekuti kune mwana akashaika. Vanhu zvikanzi kushaya kwemwana uyu kune kuti tigofamba veukama chibva ungana. Vaungana kudaro zvikanzi ngatitsvage mubatsiri. Akafa mwana uyu. Vatsvaga mubatsiri ndobva auya paHeathcliff zvikanzi kune nyoka. Nyoka ida kuti ibatwe. Nyoka izvi yabatwa kuHeathcliff. Apedza kubata nyoka iHeathcliff zvikanzi kumusha kwenyu ndiri kuona kune bhodhoro remvura dzakagezwa zvituna dziri kumakuva. Plus nyoka. Zvino zvoda kunoshandirwa izvi. Paakashanda kuHeathcliff achibva atonzi izvo ane mari yakapiwa inokwenda kuita iyo $80. Okay. Yekushandira. Zvikanzi right vachiri ipapo zvakare vanoda kuenda kupi kwaMurewa. Kundova ndokuda kutoshandirwa nyaya yeropa yenhingi yemagaba aya ari kumakuva ane mvura dzezvituna plus nyoka. Ikoko zvikanzi mari iyi titombotsvaga because paidiwa $800. 1 2 3 kusvika pasere. Right. Achiri ipapo pane mukadzi aripo anga aripo apa. Anga achirwara zvakare nemudumbu. Ndobva taura nemurwere uyu zvikanzi amai imimi mune kurwara kwamuri kuita. But kurwara kwamuri kuita ndikuna mune nyoka iri mudumbu. Nyoka izvo iri mudumbu iyi inoda kuti ibviswe. Plus pane chinhu chiri padumbu chine pahuro apa ndo chinopona chichimbovhara mweya wenyu. Kufema kwamuri kuita. Then you're really painful. Saka nyoka iyi ndinogona kuibvisa. But mabvisiro ato nyoka iyi is secret because mabvisiro nyoka iyi akaoma. Zvikanzi nemwana nakadzi aiwa. Inini ndarichida kuti seti secret ndikwanise kuudza hama dzangu dzinge dziripo vaone chinhu chakachinditambudzawo nekuti dzimwe dzenguva pane zvinodiwa ndo vanhu vanondibatsira ivavo. Zvinokurwara kwandiri kuti hama dzangu ndo dzinoda kuti ndizobviswa chinhu chiri pandiri chiri kundinetsa iri secret. Hazvizoiti. Ndobva enda kunoudza hama dzavo. Nyaya yatangira parufo pakashedzwa murume uyu. Vaudza hama dzavo zvikanzi secret. Plus pakabatwa nyoka iyi pakutanga murume anonzi akamboenda pakona yemba akaita singa ari kutigwisana pabhegi rake pakazoonekwa pangobatwa nyoka. Nyoka vanga kufungira muti nyoka yabuda pai mubhegi. Zvikanzi all right. Iwewe chibvuma kuti ushandirwe nani nemuprofita. But nyaya yakazoitira kudombosha. All right. Peter Zuluokoyo. Yaitika ikoko vamubvumira muprofita achibva auya. Muprofita auya manje veukama zvikanzi isusu sizvo imba iyi imuchaenda mudining. Isusu takunovharirwa pai muimba yemukati. Tichange tichidongorera tinoda kuona munamato wake wakamira sei. Iye ndikupinda mudining nemudzimai uya. Vamwe vari muimba yemukati ndo vamatoti wamunamato vanhu vatoimba vatoita munamato. Vamirira manje kuti akuda kubvisa nyoka. Nyoka iyi iri mudumbuka yanzi ida kubviswa nenzira yesikarotsi. Apa mudzimai wemunhu. Vari kudongorera kuona zvese. Vakadongorera kudaro manje murume asati abvisa nyoka iye iri mudumbu iya. Hanzvadzi yavo imwe yauya kuzoona sisa ichibva kuHeathcliff ndobva yanoka tu. Yanoka tu. Uyakati ndibva wapinda chiche wabuda bebe. Vari kukati mwana wambobuda ka. Wakaramba wari. Ankanzi ichibva yangoti kwanzi right. Nguva yanga chida kuitika izvi mweya unozowataura. Zvanda kuita panapa ndakutokusiyira muna moto malimoni nezvimwe izvi. Ndichazoudzwa denga richandiudza kuti tozodzoka rini. Okay.
vari mumba ndobva wazobuda mazwi kanza pana mwari hapana secret. Nguva yese mamuitira secret yakamira sei? Agara pamasofa. Tiri kumbira mumbovhura bhegi renyu. Tsoda kuti muone makamira sei. Avhura bhegi, nyoka yanga ine jira yanga rine nyoka rere. Rakaita riri pamusoro rere. Vachiri kutaura paakatoona kuti zvinhu zvoda kuitika, akabva ngoriti we jira riyare ndikuriti pasi pesofa chi. Nguva yakazovhurwa bhegi vanhu vakatarisa. Ndokubvisa hembe dzese ndokuisa pasofa. Hapana chakaipa chakaonekwa nanyoka. But pakazonzi no. Chidzora hembe dzenyu takuenda. Muprofita kuti asumuke pasofa paakagara. Sakanetsa pakamutorera nguva. Nyaya yekuti asumuke pakagara yanga iri yekuti ndine chinhu chandabvisa kudhara ndikaisa pasi pesofa. But ndinofanira kudzokera nechinhu chavo. Chikazosara azvizoiti. Muprofita vanhu vakamira kuti muprofita asumuka apa kana kuti akoteme kupinza ruoko pasi pesofa. Zvanetsa. Kusvikira muprofita asumuka, amai kumaguta, iye kumaguta, amai kumaguta, iye kumaguta, chekesa musoto, amai kumaguta, kuenda uko, nyoka yasa. Apo hapana munhu akaona kuti muprofita aisa nyoka pasi. Vanhu vaenda. Vatosvika kweko zvikanzi no chichi zvikanzi pamwe munhu anga ready chichi. Ukenda mumba umu. 30 day kubva musi uyoyo. Kunodaiso pasi pebhedha. Ari kuona mune jira baba riri kufema kule. Rine nyoka. Ndokuzoona nyoka iyeyi. Nyoka iyi ndikuenda kunena mazvikanzi. Ndobva vaenda naye kudombo shawa pamapurisa. Okay, zvikanzi nyoka ishi. Asi takaita zvakati manje nyaya yenyiko zvinozvi umbwa hwakunetsa. Unonetsa. Yaane mazuva ende munhu wamuri kutaura akaenda. Kuti muzoti ndiye kana kuti iye ati ndini. Yakuti zvatingagona kuita pana bande zvokuti imimi muri kutora nyoka yemupisa. Kana kuti muenda nayo zvenyu kune vanoita nezvenyoka idzi munovapa kuti takaona nyoka yemumba. Yanga iri nyoka rudzi baba Isabel. Aiti nyoka kana naiwe kunotora zita kuti vangaiti nyoka rudzi. Asi yanga yakakura iri. Yanga yakakura nyoka. Vapedza kudaro vapawadzwa nemapurisa nevanhu imimi semapurisa kana mati imimi azvisina umbo. Isu takwenda ruo ndobva driver mota ndobva pakati pesango ndokuicheka ndobva ipisa. So nhamba yemuprofita manje yakatanga ichiringa asi iko zvinozvi aichaite zvachose aichabvumi. So hatisi kuziva kuti zvikara zvinobatwawo mudzimba umu izvi zvikara zvinenge zviri mudzimba iri kana zvinova zviri mumabhegi. Mataura kuti nyaya yakatangira kuhead ndopakazoshedzwa muprofita. Chii chakaitika kana kuti akarwara nemwana uyu kuti azofa kuti vabereki kana kuti veukama vazoti ngatitsvage mubatsiri. Angori nokurwara nerufu rusina kunzwisika kuti marwariro acho vaitorwara vakasara vari vapenyu but mwana iye akabva afa zvikanzi rufu rwake rwatirwadza ngatimboite senge tinotsoka kuti chii ndopakashedzwa muprofita ndobva pabatwa nyoka. Ipapo varipo ipapo yakazoitwa mukadzi uyu kuti pazowanikwa nyoka isiwa pasi pesofa yanga isisiri nyaya ikufa kwemwana uyoyo yanga yenyaya yemurwere akaonekwa ari pakati perufu kunzi inini kuperedzeka kwamuri kuita pauro penyu panombovharikanirika mune chinhu chiri pauro uyezve mune nyoka iri mamuri inoda kutobviswa yakazonzi ida kubviswa nenzira yekuti secret 32 inova yakazopinzwa vanhu muimba yemukati kuvandira kuti vaone kuti munhu uyu anonamatira munhu secret sei. Muprofita uyu akatsvagwa nani uye ndiwe kupi? Akatotsvagwa neveukama. Veukama vakatoungana kuti ngatiwiriranei kuti tikatora nhengo zvinoita here. Obviously kana pane umwe ambotaura kuti munhu zvinoita here vanhu vanoti angatitori kana ari muprofita asi chavasingazivi kuti secret yake anogumira papi ndezvamwari here kana kuti ndezvekutsvaga mari. Saka muprofita kwamurehwa kwaifanira kuendwa kuya kunobvisa bhodhoro ranga riri kumakuva rine mvura dzezvitunha. Hakuna kuzoendwa nenyaya yekuti mari yakashajwa idzi $800 vakati tichambotsvaga $800 izvi zvanga zvazvemusikana 1 angobatwa urwere paari